Hadi, my name is Tansha. I am 7 years old. This is a Shona lesson and today we are learning short sentences. I am talking. Ndiri kutaura. Again, ndiri kutaura. He or she is singing. Ari kuimba. Again, ari kuimba. I want to play. Ndiri kuda kutamba. Again, ndiri kuda kutamba. He or she is listening. Ari kuteerera. Again, ari kuteerera. I want to sleep. Ndinoda kurara. Again, ndinoda kurara. I am eating bread. Ndiri kudya chingwa. Again, ndiri kudya chingwa. I am teaching Shona. Ndiri kudzidzisa chishona. I want to learn Shona. Ndiri kuda kudzidza chishona. Thank you for listening. My channel Kuterere. Like us on Facebook, follow us on Twitter, and find us on www.shonandewelesita.com. Thank you.